Let's open with a word of prayer. Ngativhurei munamato. Holy God, we thank you Mwari watsvene for the tinokutendai privilege of being here today nemukana wekuve pano nhasi as we try to understand the heart and the mind of your Apostle Paul. patinozama kunzwisisa mwoyo nepfungwa dzemudziapostoli wenyu Paul. Pray that you would guide and direct us. Tinonamata kuti In mutitungamirirewo Jesus' name. Amen. muzita raJesu. Amen. So, I just want to begin this study with a thought. Ndida kutanga chidzidzo chino nepfungwa. So you can think about it, you don't have to answer. Mugona kufunga nezvazvo, hazvirevi kuti munofanira kupindura. So, as a man, I'm Semunhurume looking for a partner, ndiri kutsvaga and partner. I would like to have a woman as my partner. Ndiye ndichidawo kuva nemudzimai separtner And yangu. when I marry, I want Pandinochata her to be a virgin. ndoda kuti In ange fact, I ari insist upon mhandara. it. Ndinotoshuvira kuti ange ari So, virgin. is that mindset patriarchal? Pfungwa iyoyo ndeye That patriarchy here. men, when they look for their wives, Kuti vanhurume pavanotsvaga madzimai they expect, we could say demand, a virgin. vanotarisira kana kuti vanotodhimanda So I don't know what you think virgins. about that, Handisi kuti munofungei nezvazvo, because we know the same rules and standards don't apply to men. nekuti toziva kuti mastandards nemarules akafanana naiwayo haapply kana So as you pava think kuvanhurume. about that, Kana mukafunga nezvazvo, and if you think that that's good, and kana muchifunga henyu kuti izvi zvakanaka, I'd be a bit worried. ndinotanga But if you kushushikana. think it's bad, Asi kana muchifunga kuti zvakashata, then I would ask a second question. ndobvunza mubvunzo wechipiri. When God looks for a wife, Mwari pavanotsvaga mudzimai, when God looks for a wife, maybe you might prefer to call it when God decides to look for a mother, pamwe mogona kuzvidaidza muchiti Mwari paanofunga kutsvaga mai, the only option God's going to go for option yega Mwari is the pure haachasarudza kind, ndiyo iri the pure, virgin kind. iri virgin. So I want us to think about that in terms of the patriarchal mindset. Ndoda kuti tifunge nezvazvo maererano nepfungwa yechipatriarchy, And what that tells you about the value of a woman, kuti zvinokuudza chii maererano even in the nevalue selection yemudzimai, kunyangwe musarudzo of the Christ's mother. yamai vaKristu. We're speaking about hair. Tikutaura And nezvebvudzi. what I've tried to show us, Zvandazama kutitaridza, I don't know if I've been successful, handisi kuti ndabudirira here, is that there's no excuse for patriarchy. kuti hakuna excuse Now, yepatriarchy. as we've viewed John and Jesus, Patakaongorora John naJesu, we were really forgiving and gentle upon Jesus' behavior. taiva nekunzwira nekuregerera behavior yaJesu We excused zvakanyanya. many things that he did or allowed. Zvinhu zvakawanda zvaakaita achitendedza We takazvipa weren't so maexcuse.
gentle on John, asi kuna John tatisina kunyanya kupfava and kudaro. even less so when it came to Paul. Patakatozosvika kuna Paul takanga tisina kupfava And I kudaro. find that interesting Ndozvinoona zviri interesting izvi, because if you were to read the Spirit of Prophecy, nekuti kana iwe ukaverenga mweya wechiprofita, one of the themes, the core central theme about her writings imwe theme iri pakati pezvinyorwa zvake is the idea that ipfungwa it's Jesus' humanity that means everything to us. yekuti umunhu hwajesu ndo hunoreva zvose Not kwatiri, Jesus' divinity. kwete umwari hwajesu. It's the humanity that makes Adventism so special. Umunhu ihwohwo hunoita kuti chisavata chive It's not chiri the special Sabbath per zvakadaro. se. Harisi sabata It's our sekutaura view kwatingaita. on what we often call the nature of humanity, Muono wedu pane zvatinowanzodaidza tichiti chimiro the chemunhu, construction of a human being. kuvakwa That's what kwakagadzirwa makes kwakaita munhu. Adventism, the Advent message, so unique. Ndo zvinoita kuti meseji yechisavata inge iri unique, iri special. It's called the Advent message Inonzi meseji yekudzoka because it kwaJesu deals with the kwechipiri, first and second Advents. nekuti inoshanda nekuuya kwake kwekutanga nekwechipiri. And if we don't understand Christ's nature, Kana tisinganzwisisi chimiro we'll never chaKristu, understand the purpose of his coming to this planet. hatifi takanzwisisa purpose yekuuya kwake pano panyika. Ellen White's one of the few Christian authors that addresses this issue. Ellen White ndiye mumwe vanyori vashoma vechiKristu vanotaura nezvenyaya idzodzi. If Christ wanted to be a God, Kana Kristu dai aida Christ could kuve have ari died in Mwari, heaven. aigona kunge akangofa zvake ari kudenga There was ikoko. never any need for Christ to come to this planet to die. Papasina nidhi yekuti Jesu adzike pano panyika kuti azofira panyika ino. But the reason Christ does that Asi mhaka Kristu achiita izvozvo is because the plan of salvation is so fragile, inyaya yekuti zano reruponeso so ruri insecure, fragile zvakadaro, ruri that it's the insecure only way zvakanyanya to zvakadaro, ensure its success zvekuti ndiyo yega nzira yekuona kuti for inobudirira Christ to planiyo, take on humanity. kuti Kristu atore umunhu. And if we believe that in the same way that Ellen White does, Isusu kana tichitenda izvozvo nenzira it yakafanana demands that we change neinotegwa our naEllen view White. on Christ's work as a human being here on this planet. Zvinotsvaka kuti tishandure kuona kwatinoita Kristu nebasa rake pano pasi. And when we have the view Patinova that nemuono Christ uyu could do no wrong kuti Kristu haina because chaakashata Christ was chaaigona a kuita, God, nekuti Kristu aiva Mwari, we miss the point. tinorasikirwa nepfungwa yacho Not iyoyo. only the point of Christ's humanity, Kwete kwoga nehumunhu hwaKristu, but the whole plan of salvation. plani yesalvation yese izere. So as we consider that, Saka patinoongorora nezvazvo, and we start thinking about Paul tichitanga kufunga nezvaPauro, and how problematic he is uye kuti ane matambudziko as a akawanda leader wanda sei, and as a semutungamiriri teacher, uye semudzidzisi. remember Rangarirai that if you were to really think about your understanding of the Christian faith, kuti kana muchinyatsokuzofunganya nezvekunzwisisa kwenyu you never kwechitendero received that chechiKristu, from the Christ. hatimbochiwani kubva kuna Kristu. You definitely did not receive that from John. Hatina kuzviwana kubva kuna John. All the depths, all the details, all the Udzamu hwese. understanding that we have about Christianity Udzamu hwese nemadetails nezvese zvatinonzwisisa zvechiKristu, about the Christian faith, nezvechitendero about chechiKristu, who God really is,
nezvekuti Mwari ambori is through ani the chaizvo. writings of Paul, Zvaiva kuburikidza nezvinyorwa not the words zvaPauro, of the Christ. kwete mazwi There just aKristu. aren't enough words there. Hapana mazwi There's not akanyatsokwana enough ipapo. information. Information yacho haina kunyatsokukwana. We only have a few comments, a few words written by some of the apostles, Pangoriwo nemazwiwo mashomashomawo akangonyorwawo and most of nevamwe them are just vadzidzi, parables, asi zvakawanda zvacho angori little maparables, stories dzingori nyaya about good and bad, right and wrong. dzezvakanaka nezvakaipa. And I'm not criticizing them for that. Handisi kuvashoropodza pamusoro But if you paizvozvo really want kwete. to understand the human Asi kana psyche, how we are created, asi kana uchida kunyatsokunzwisisa pfungwa you only dzemunhu find that uye in Paul's takasikwa writings. sei, unongozviwana muzvinyorwa zvaPauro chete. And because we're so complicated, Uye nenyaya yekuti it shouldn't takanyanyora surprise us that his complicated, writings are complicated. hazvitishamisi kuti zvinyorwa zvakewo zviri complicated. So we're going to turn to two books. Saka chaenda kumabhuku maviri. One of them is the book of Galatians, Rimwe bhuku racho nderavaGaratia, and the other one is the book of Colossians. rimwe rechipiri nderavaKorose, Colossians and Galatians. vaKorose nevaGaratia, And they're both chapter 3. ese machapter Galatians 3, 3, Colossians 3. Galatians 3 naColossians 3. So we don't have time to read the context, Hatina hedu nguva yekuverenga but we're context going to yacho go to yese, Galatians 3, asi chaenda kuna Garatia chapter 3, and we're going to go to verse 26. So Galatians 3:26. chaenda kuna Galatians 3 ndima ya26. Book or letter is obviously to the Galatian church, Saka bhuku iri kana tsamba iyi iri kunyorerwa and vaGaratia, this is the kereke Gentile church. Galatians, kereke So he's writing yemaGentiles. to Gentiles. Saka ari kunyorera And he says in maGentiles. verse 26, Paanotaura mundima you are ya26, all the children of God. asi mese muri vana vaMwari. Now that is a radical statement to make, Iyi ipfungwa iri radical because yekuti everybody munhu aite. knows Nekuti munhu wese that the aiziva children of God are the Jewish nation only. kuti vana vaMwari vaingova nyika And yemaJewish that's what Jesus chete. taught, Ndo zvakadzidziswa naJesu, that the bread should go to the children and the scraps to the dogs. kuti chingwa chofanira kuenda kuvana, zvibedu zvozoendawo And kuimbwa. this is the first time, Apa ndo I don't mean kekutanga, literally in this verse, handirevi kuti literally this is the muvhesi iri first kwete, time asi ndo God kekutanga is going to begin to address or speak to the Gentiles Mwari achizotanga kuadresa kana kutaura as nemaGentiles, achiti vana, not some foreign nation, kwete vamwewo vanhu vari not kure some other kurewo, group, kwetewo rimwewo boka zvarowo, but this is the group of people asi iri ndiro boka that are revanhu now part of the household of God. vave part yeimba Children. yaMwari, Verse vana. 27. Ndima For as ya27, many of you as have been baptized into Christ kune vakawanda venyu vakabhabhatidzwa muna have Kristu, put on Christ. vakapfeka What does that Kristu. mean? Zvinomboreveiko What does izvi? it mean if you've been baptized into Christ? We know what that means. Zvinorevei kuti wakabhabhatidzwa muna Kristu, toziva What zvinorevei. does it mean you've put on Christ? Zvorevei kuti wapfeka Kristu. How do people understand that verse? Vanhu vanonzwisisa ndima iyi sei?
So we make the choice to accept Christ's full baptism. Saka tinoita sarudzo yekugamuchira Kristu kuburikidza nerubhabhatidzo. Okay, because we accepted Christ's full baptism, Christ is in us. Nekuti tinogamuchira Kristu nerubhabhatidzo irworwo, Kristu ari matiri. Okay. So that means accepted Christ's teaching. So So we've zvoreva kuti accepted Christ's kugamuchira teachings. dzidziso yaKristu. Saka I tagamuchira don't think dzidziso the verse yaKristu, quite means that. asi handifungi kuti ndima iyi iri kunyatsokureva So izvozvo. we're baptized Saka tiye in the tabhabhatidzwa name of Christ. muzita raKristu. What does that mean if we're baptized into Christ? Zvinorevei kuti tabhabhatidzwa kupinda muna What does that Kristu? mean? Zvinorevei? What's baptism a symbol of? Rubhabhatidzo munongedzo wechii? Death and resurrection. Death. Kufa. So we're baptized unto Christ. Saka takabhabhatidzwa We muna die. Kristu, tinofa. And then it says, Yobva yati iyo, let me go to the version. We have put on Christ. tapfeka Yesu Kristu. What does that phrase mean? We have put on Christ. Kutaura kunorevei kwekuti tapfeka Kristu? Be worthy. To be worthy to be God children. It's Tinofanira kunge So, tiri worthy kuve me vana ask you- vaMwari. Saka rega ndikubvunze, When God looks at you Mwari paanokutarisa iwe as filthy as you are, sekushata God kana kuipa see? kwawakaita, Mwari anenge achionei? Christ. Kristu. Because if God were to see you Nekuti dei Mwari with all aiona your iwe faults and your failings, nekutadza kwako there kwese wouldn't be kuya, much hope for you, would there? paisazova netariro kwauri, Even after you're baptized. kunyangwe So wabhabhatidzwa. you put on Christ, Saka iwe unopfeka and Kristu. when God looks at you, God can see Christ. Mwari paanokutarisa anokwanisa kuona Kristu. So I'll read it in a different version. Ndichazviverenga nevhezheni yakasiyana. And when you were baptized, Pawakabhabhatidzwa, it was as though you zvakaita had put on sekunge Christ, wanga wapfeka as though. Kristu. Zvakaita sekunge in the same way that you put on new clothes. zvakaita sekunge wapfeka Kristu nenzira yakafanana And what are these nayo clothes that we yaunopfeka put on? What do we call nguo. that? Nguo idzi dzatinopfeka tinodzidaidza chiti chii? Good. We call it a robe of Kururama. righteousness. Nguo dzokururama. So, this is the first time Saka ndipo apo that kekutanga Gentiles apo are going to be maGentiles called the children of Vacha- God. vachadaidzwa They can be vachinzi vana baptized, vaMwari. Vakwanisawo and when kubhabhatidzwa. God looks at them, Mwari God paanovatarisa, sees them as God's children. Mwari anovaona sevana vaMwari. And the connection is so close Connection yacho that God iri sees pedyo Christ in zvakadaro them. zvekuti Mwari anoona Kristu mavari. Now, what's interesting to me Zvinofadza manje kwandiri is that 2,000 years later, kuti makore we all 2000 think this is apfuura, normal. tese tofunga kuti hai We think it's zviri normal izvi. to speak about these people like it's us. Tofunga kuti zviri normal kutaura nezvevanhu ava sekunge ndivo isu. But if you were to ask a Jew, Asi iwe dei waiwana mukana wekubvunza an Israelite, Judha muIsraelite nguva iyoyo and now, ekare
they naizvezvi would view you very differently, wouldn't they? vanokutarisa nemuono wakasiyana. Would they Sandizvo think that here. you have these rights, Vanokuona here sekunge une that you have marights this access to God? kuti une access kuna Mwari. We'll call it equal access. Tichaidaidza tichiti access iri Yes equal. or no? Hongu here kana kwete? No. Why? Kwete. Nemhaka Why yei. have they not progressed in their thinking? Sei vasina kufambira mberi mukufunga kwavo. Why will they not accept you? Sei vasingagamuchiri And I iwe. want you to remember it's you that they're not accepting. Rangarirai kuti ndiwe vavasiri You're kugamuchira. still in the framework of being a Gentile. Uchiri muframework yekunge uri mugentile. What went wrong Chii chakakanganisika for them? kwavari? What I want to say is they, they misunderstand God's word. I Chandoda wouldn't say kuti they kuti reject vanotadza God's word. They kunzwisisa don't misunderstand it. shoko raMwari. Indobva ndati vanotoramba shoko raMwari, We havana might kutadza say it this kunzwisisa. way. Togona kuzvitaura nenzira iyi. They reject the first messenger, the second messenger, Vakaramba and the third messenger. vakaramba mutumwa wekutanga, mutumwa wechitatu And then in nemutumwa AD wechipiri. 70, Muna AD 70 they get destroyed as a nation. vanozoparadzwa senyika. So, coming back to Paul, Tichidzoka kuna verse Pauro, 28, he says this. ndima ya28 anotaura achiti, Now, as we read this verse, isu patichange chiverenga you ndima tell iyi, me, in the ndiudzei context or the framework of patriarchy or equality, where does this stand? mucontext yechivakwa chepatriarchy kana equality, izvi There is zvinomira neither pari. Jew nor Greek. Akati hakuchisina There is mujuu kana neither muGreek, slave nor free. hapasina nhapwa kana There is neither male nor female. hakusina murume For ye kana are all mukadzi, one in Christ. nekuti mese muri chinhu chimwe Tell me chete where muna that Kristu. stands in the scale of patriarchy or equality. Ndiudzei kuti zvakamira papi pachikero chepatriarchy kana kuenzana. Zviri So I asked the kuequality. question earlier, Saka ndambobvunza mubvunzo who was more tichangotanga, patriarchal? ndiani anga aine patriarchy Jesus or Paul? yakawanda, Jesu kana Pauro? And just based upon this statement, Maererano nekutaura uku, Jesus never said anything this direct, never said Just- anything this clear. Jesu haanambotaura zvinhu zviri direct kudai, zvinhu zviri pachena This is what zvakajeka we would kudai. call doctrine, Iyi ndo yatinodana tichiti a statement Doctrine. of faith or belief. kutaura kwekutenda. This is the most explicit statement in inspiration. Iyi ndo imwe statement yakajeka iri explicit zvakanyanya That speaks to muinspiration, equality. inotaura I don't think nezvekuenzana. there's been a clearer statement than this. Handifungi kuti pane statement yanga yakajeka kupfuura izvi. And it's this passage that gives everyone seated here hope. Ipassage ino inopa munhu wese akagara pano hope kana tariro, Because everyone here nekuti munhu wese is pano either the wrong gender, either igenda the wrong isiriyo race, kana kuti or the wrong kuti color ane ganda risiriro to kana be kuti ane kala accepted isiriyo as a child of God kuti agamuchirwe semwana until waMwari. this statement came along. Kudzamara pakazouya kutaura Paul uku, had to set things straight Pauro aitofanira kuisa zvinhu in a mukwara way that John was incapable of doing, nenzira iyo John akatadza kuita, in a way that Jesus would never dare do. nenzira iyo Jesu aisatombokwanisa kuita. Paul was raised up Pauro to be akarezwa what? kuti ave What chii? was his job function? Basa rake raiva chii?
the apostle to the Gentiles. apostle wemagentiles. God had to raise up Mwari aifana someone kumutsa with kana the proper kusumudza education, munhu anga aine dzidzo yakakwana, with the right mind, ane pfungwa dzakakwana and the correct heart. nemwoyo A wakafanira. unique combination. Combination yakati And that siyanei. person had to be a Jew. Munhu iyeye aifana kunge And ari I think muJew. we don't realize the miracle of who this man was. Handifungi kutonyatsokunzwisisa miracle Not yekuti only munhu uyu to anga say ari this chii. statement, Kwete kungotaura izvi kwoga, but to actually even understand it. asi kutonyatsokuzvinzwisisa. A statement that I think we still struggle with today. Kutaura kwandofunga kuti tichiri kutambura nako Now, he said nhasi. this to the Galatians, Anotaura achiti kuvaGaratia, but he also says it asi anozvitaurawo zvakare to the Colossians. So go to kuvaKorose. Colossians chapter 3, Saka endai kuna vaKorose chapter 3 and we'll go to verse 10. Colossians 3:10. toenda kuna Colossians 3 ndima ya10. Again, we're not reading the context. Zvakare hatisi kuverenga context. He says, and have put Anoti on iye the new person. mapfeka munhu mutsva. You can see that's the same language that we just read in Galatians. Ukaona unoona kuti kutaura ilanguage yakangofanana neyatachiona kuna That vaGaratia. verse we read, you put on Christ, Ndima yekuna Garatia nzi and now unopfeka it says you Kristu. put on the new person. Zvino akuti unopfeka munhu mutsva. So this is an important theological statement. Iku kutaura kwetheology kwakakosha. Our righteousness, is it Kuna kururama genuine kwedu or is it fake? kuri genuine here Is it kana kuti real kuri fake. or is it vicarious? Ndekwazvokwadi here kana kuti kuri vicarious. Borrowed. Kana kuti Is it ours takakukwereta. Ndekwedu or is here it borrowed? kana kuti This tinokukwereta. righteousness that we speak of. Kururama kwatinotaura Because if nezvako. you just had Galatians 3, I think it was 26 or 27, Nekuti kana ukangoverenga Galatians 3:26 you'd see that it na27 was borrowed, unoona kuti takatokukwereta Christ's. But here, kwaKristu. Asi it doesn't apa say that. hazvitauri But it's izvozvo. an identical passage. Asi indima Here it says, yakafanana. Apa This inoti righteousness is kururama a new uku person. It's you. munhu mutsva ndiwe. It's your righteousness, not Christ's. Kururama kwako kwete And kwaKristu. then it goes on to say, verse 10, Yoenderera mberi ichitaura which is ndima renewed in ya10 knowledge kunovandudzwa after the muruzivo image of him that created him. kuchiteverera muchimiro And cheuyo who is that him? akagadzira uyu. The Ari one that kunzi did the uyo ndiani? creation. Uyo akagadzira That's Christ. After ndikristu. baptism, Kana you're rubhabhatidzo created rwaitwa into something new. unogadzirwa But mukuita that chisikwa chitsva. creation Asi is a chisikwa ichi copy or an image chimufananidzo of the kana Christ. image So it's yaKristu. really your righteousness. Saka kururama kwako And in this state of righteousness, mukururama we have uku verse 11. unova nevhesi It 11 says, where inoti apo in this state of righteousness mukururama uku there is neither Greek hakusina muGreek nor Jew, kana muJudha circumcision kana nor kuchecheudza uncircumcision, kana kusachecheudza, barbarian, Scythian, mabarbarian, bond, vakasungwa or free, kana but Christ vasina is in kusungwa. all Asi Kristu ari because Christ muna is vose all. nekuti Kristu ndiye vose. So this is a repeat passage of what we had read earlier. Saka iyi indima inodzokorora zvatamboverenga kare. So you know that upon the testimony of two a thing is established. Saka tinoziva kuti muzvapupu zviviri So chinhu does chinoestablishwa. Paul believe in equality?
saka Pauro anotenda mukuenzana here Is that the nequality. foundation of his message? Ndiwo hwaro hwemeseji yake here. Yes, it Hongu has to be. inotofanira Because if it kunge wasn't, he iri, couldn't be the apostle to the Gentiles. nekuti dei wanga usiri hwaro ihwohwo aisazova Okay, so if apostle we've kumagentiles. established Alright, saka taestablish doctrine of what doctrine Paul's message is, yekuti meseji yaPauro yaimbova yei. what could we say? How would you describe his message? Unozodescribe sei meseji yake? It's the message of equality. Tinoti imeseji So we yeequality. can see we're catching up 2,000 years later, Saka tinoona kuti taakutoita catch up makore and all we needed 2000 to do apfuura. Zvataingofanira kuita was to follow the commandments kwaingova kutevedza found in Galatians macommandments 3, Colossians 3. anowanikwa kuna Garatia vechitatu naColossians vechitatu. This is the law, Ndiyo the mutemo, new law, mutemo mutsva 2,000 years ago. makore 2000 And when did that law akapfuura. ever change? Murayiro uyu wakashanduka After rini it was written. wapedza kunyorwa. It couldn't change, could it? Hawaizombochinja. So if it couldn't change, Saka kana waisakwanisa then kuchinja, why are we stuck in this mess saka sei isusu takangostika that we're trying to get out of? mumatakanana aya? Hatisi kukwanisa kubuda maari. Why was this not in the consciousness Sei zvakanga zvisiri of all muruzivo Christians rwemakristu ese after it was written? zvapedza Why zvakanyorwa has there kudai? been so much damage? Sei paine damage Why did we, yakanyanyisa you and kuwanda? I, Sei ini newe isu have such a lack of understanding tichinyanya kutadza of the kunzwisisa equality zvakadaro message meseji when it's so yeequality clear? apo yakanyatsokujeka? What are your thoughts? Pfungwa dzenyu ndedzipi? Over here? Apo One here and one here. That one first. umwe apo umwe apo. Paulette first. Galates 3:12. Okay. So we stop in verse 12 from So okay, we stop to verse 12, the Colossians 3. Saka taenda kuna Colossians 3 verse 12. But when we continue the verse, Asi tikaramba chienderera nendima yacho. so when we read verse 18 up to 22, Pataverenga verse 18 kusvika and that we 22 read literally, takaverenga zviri literal. we conclude that in fact we don't really understand what Paul just said. Takonkluda kuti That's a very good hatinyatsonzwisisa point. zvinotaurwa naPaul. Ipfungwa yakanaka chaizvo. So I find Inini zvandinoona so the Paul at the beginning of Corinthians, kuti Paul the pakutanga Paul from kwemaCorinthians, Galates, Paul wekuGalatians, and the Paul from Colossians 3 is not the same. kuna Paul wekuColossians 3 haana kufanana. So I think that there is a progression in a doctrinal way. Saka ndoona kunge pane kufambira mberi munhau dzedoctrine. It is not. Do you think that it's not because he often receive vision from God? Hamuzvioni sekunge aiwanawo mavision No. kubva kuna Mwari? No. Kwete. I think you asked the question that you asked, Ndofunga kuti mubvunzo wawabvunza not whether he received visions, kuna basa Yes, kuti he aiwana mavision here, that if there's some progression, aimbomawana, asi nyaya yekuti I don't paiva think that there was. neprogression handifungi kuti kwava pasina. Handifungi kuti yaivapo sorry. But I think there is still a progression. Sure, we can agree to disagree. That's Okay, on Ndofunga s'est kuti d'accord, pane on peut être en progression. désaccord, c'est Togona bien. kubvuma fine. kusabvumirana. Anyone else?
pane mumwe here zvakare? So we've read from Colossians chapter 3. Saka taverenga kubva kuna vakorose chapter 3 We stopped in verse 11, tikamira mundima ya11. and if we were to read verses 12, 13, 14 and 15, taiverenga isu ndima dza12, 13, 14 na15, these 4 verses ndima ina I idzi think are a description ndofunga kuti dzinotsanangudza of what it means in verse kuti 11. zvinorevei mundima ya11. It's the fulfillment or description of what verse 11 looks like. Kuzadzikiswa kana kutsanangudza kwekuti vhesi 11 inoratidzika So as sei. you read that, hopefully you'll see that. Saka paunenge uchiverenga izvozvo ndinovimba kuti unozviona. And then when we get to verse 18, Patinozosvika kundima ya18 problems begin. matambudziko anotanga, Because now, nekuti izvezvi is verse 18 ndima ya18 in contradiction to verse 11? inopikisana here nendima ya11? Eric, Eric, what do you think? unofungei? It is in contradiction. So Eric says yes. Zvinopikisana. Saka Eric anoti hongu. Oh, we just wait for the microphone. Tongomira As microphone. understood it, yes. Yeah. Asi zvandanzwisisa hongu. Handizvozvo. So the verse 18 has 2 parts. Saka ndima ya18 ine And parts often we maviri. see only the first part. Kazhinji tinoona part We yekutanga. forget the 7th part as is sweet to God. Tinozokanganwa part yechipiri yekuti zvinotapira kuna Mwari. And the second part is matching with what is said beforehand. Part If I yechipiri were a woman, zvirikumecha nezvaataura. I would not Kare. care about the second part Ini kana denda ndiri mudzimai because I've ndahandisine just been basa told to nepart submit to yechipiri. another human being. Nekuti ndabva kuudzwa kunzi ndisubmite kune mumwe And munhu. even if that person's nice, Kunyange munhu iyeye ari munhu ari nice, it's just wrong. zvakatongoshata. Oh, okay, good. So we're in agreement. I'd like to ask Eric again. Ndoda kubvunza Eric zvakare. You said verse 18 and verse 11 are contradictory. Wati ndima ya18 neya11 zviri kupikisana. How do you deal with contradictions? Tinodhila sei nema-contradictions? If someone to ask you this question, how would you answer them? Kana paine anokubvunza mubvunzo uyu, unomupindura uchiti kudii? Verse 11, we are talking about equality. Verse 11 kutaura And verse nezveequality. 18, we are talking about submission. Verse Okay. 18 kutaura nezvesubmission. And you said there's a Right. contradiction. Wati pane contradiction. I think you agree that verse 11 is a doctrinal statement, a truth. Tofunga kuti tatenderana kuti verse 11 idoctrinal statement. Chokwadi, statement yazvokwadi. And is it fair to say that this is the message? Zviri fair here kutaura kuti iyi ndiyo message. A simple way we might explain that is that the Gentiles have equal rights to the Jews. Nzira iri simple yekuzvitsanangudza ndeyekuti magentile vane ma-equal rights kumaJudha. But he goes much further than just that. Asi zvinozoedzika zvichiramba zvichiendera mberi than So if izvozvo that's the chete. truth, Saka kana ichi chiri cho why chokwadi, in the same breath sei does he tell mubreath people yakafanana iyoyo achizoudza to vanhu submit to someone else?
kuti vasubmite kune mumwe munhu. How can he do that? Anozviita sei? Anozvigona sei? This is what I would like to understand. Okay, Ndozvandodawo kutonzwisisawo. Christian, you have. Christian? Right, Christian? So I think that we this can be explained, and we have to take time to come back to the full the verse before. Ndofunga kuti kuzvitsanangudza tofanira kutora nguva Because tichidzokera kumavhesi for me he could not ari contradict before. himself. Nekuti kwandiri aisazvipikisa. But even though in this verse he might talk about equality, but we have to understand how. Kuti muvhesi kunyange ari kutaura zvake You said nezveequality that we tofanira should not kunzwisisa. take into account the second part of the verse. Matitisa No, we can ongorora take it into second account, part On peut yevhesi en here. prendre, on peut Ah, le tokona prendre en kuiongorora. considération. but I said if I was a woman, Mais j'ai dit que Asi si j'étais ndati une kana femme, denda ndiri I would mudzimai not be happy. je ne serais pas content. handaisafara nazvo. But it's clear, but as I read the second part, pachena. as it's sweet to God, Asi pandinozviverenga pati so yechipiri for me, it's Kuti this part we have to sezvo- understand. sezvatinosubmita What kuna Mwari iyi nzira is okay for God. pati tofanira So kuinzwisisa. for God, submission's okay? Donc Saka pour kuna Dieu, Mwari submission la yakanaka. soumission est d'accord, est une bonne chose. So in this context, yes, but not as we understand it, maybe. Saka mucontext iyi hongu but Okay. maybe Georgette? nenzira pamwe yatisinganzwisisi Georgette. isusu kwete nenzira yatinonzwisisa nayo. Alors Paul said that he become Jew with a Jew Paul akati kumajudha anova semujudha and Greek with a Greek, and he was as neither Jew or a Greek. kumagreek anova mugreek iye aisava mugreek aisava mujew. But he says that to reach a large group of persons. Asi anozviita kuti agokwanisa kusvikira vanhu vakati wandei. Regarding the church where he is Maererano nekereke yaanenge ari and the quarrel that existing in that church, nekuvepo hwake mukereke iyi he will place a doctrinal foundation step by step anoisa mafoundations edoctrine until he reach step by step equality. kusvikira asvika paequality. Because if he said what he will say at the end, straight at the beginning, nobody will listen to him. Nekuti akazotaura zvaataura It is pekupedzisira achizvisa a great pekutanga hapana demagogue, you know what anomuteerera. is it? It's over there. Qu'est-ce qui parle parce que je vois pas. So the second part of the verse, c'est la dernière partie du verset, yechipiri. celle qui n'est pas plaisante. Yevhesi Okay, so the second part of the verse, those is not pleasant because he said what fitting to God. pati yechipiri yevhesi haisi kunyatsokuve pleasant. This lay down the principle of the relationship dominant, someone who dominant and dominant. Izvi zvinotiratidza ukama hwemumwe munhu anhu ari anodominate Superior and inferior. I didn't see the. yemumwe ari superior nemumwe anenge ari inferior.
So that means there is not a reciprocal relationship. Saka There is zvinoreva kuti only a relationship hauzi ukama huri dominant and reciprocal. dominated. Pangori neukama hwekuti mumwe anenge ari dominant Maybe mumwe cultural, achitongwa. I don't know. So you've described what the situation is, Saka watitsanangurira kuti situation but yacho you didn't yakamira comment sei. on how Paul says one thing in 11 and then contradicts in 18. Hauna kutitsanangurira asi kuti sei Paul achitaura chimwe chinhu mundima ya11 but kuvhesi 18 achizocontradict. And you didn't tell me your thoughts on that contradiction. Hauna kundiudza pfungwa dzako pacontradiction iyoyi. I agree. Ndinobvuma, ndinotenderana. Esther. Rose first and then. Ok. Oh. Rosie et après Esther. C'est ça? Ah, c'est Diego. Diego. If you can speak English and I will translate in French. Go on. No, if you do it, will it pick up on my mic for the? It's best to do it. Yeah, French and okay, yes, so... French and you. Okay, so donc parle en anglais, parle français and I translate you. So I see things a little bit differently. Ndine muono wakati siyanei. So I see it like the following of the verse 11. Ndoona kunge zvinotevera vhesi 11. So verse 11 we have a strong claim. Vhesi 11 tine claim iri very strong. And verse 18 we have its application. Verse 18 tozova neapplication yacho. So in fact he brings changing. Saka zvinotiunzira shanduko. So in the way that a woman sees themselves submissive, Saka nenzira iyo munhukadzi anozviona achisubmita. and in the following verse, the way that men look at their wives. Mandima dzinozoteera nzira iyo Could you murume just explain the point anotarisa that you were mudzimai making? wake. Titsanangurirewo pfungwa yangu wachida kuburitsa. We are still in the doctrinal. Tichiri So you're saying mudoctrine. the doctrine of verse 11 Saka uri kuti doctrine yavhesi its 11 application is that application there's yayo not real equality. ndeyekuti hakuna equality chaiyo chaiyo here. So in fact, what he's saying in verse 18, he said, "This is what existing at the moment, but do it in a different way, Zvari kutaura muna vhesi in the 18 light of what I ndozviripo asi introduced zviitei you." nenzira yakasiyana. Muchiedza If you go chezvinhu to zvandakudzidzisai. 22, Ukaenda kundima tell me ya22 how that would work in this new light. ndiudze kuti inoshanda sei muchiedza chitsva ichi. For people who haven't got the Bible, verse 22 says, slaves, obey your masters in everything. Ndima ya22 inobva yati vatapwa teererai mamasters enyu mune zvinhu zvose. But also, if you have to go to the next chapter when he spoke to the master, because he says something to them too. Unofanira Oh, kuenda so the next one he panext says, chapter be a good master. anotaura namaster achitaura nechimwe chinhu. Didn't say But stop chapter being a inoti master. ivai mamasters Just akanaka. said be a Haiti good one. regedzai kuva mamaster. Inoti nguvaiwo mamaster ari nani. That's the point you're Akanaka. making, yes? Ndopfungwa yauri kuburitsa here. So
in fact, what is asked to the slaves and the master is say, look how you have been treated or you are treated, and act differently. zvanga zvitaurwa kuna master neslave zvikunzi honai zvamamuchitritwa muchiitwa So it's the same. We are in the muekte zviri message. We receive different. increase of knowledge. Saka Can you just tell imeseji me how slaves are yakangofanana supposed to iri behave? kureceivewa iri increase of knowledge. Chimbondiudzawo kuti maslaves vari kufanira kunge vachibehave sei. I can't tell. Oh, okay. Handigoni kutaura. Because to me it just says be a happy slave. Kwandiri zviri kungoita songa ari kuti nguvawo slave Accept your slavery. anokangofaranuka gamuchirawo Don't paslavery complain. yako usangokomplaina. I think that's what. Anyone else? ndofunga kuti ndo zvaari kutaura. Pane mumwe Oh, here? yeah. Parminder, 10, huh? 10 minutes. Huh? Okay, so for me it is not a contradiction. Kwandiri haisi contradiction asi kupikisana. So it seems to me that Paul remind what's existing at the beginning Zvinoita sekunge Paul and anorangarira what zvanga that zviriko should kwekutanga happen. uye kuti chii chinofanira kuitika. But he will. But what he's doing is he plays back what he's saying in the context of the people. Asi anodzosera zvaanga achitaura mucontext yevanhu. And he exhorted them to be good the one another. Wavakurudzira kuti ivai vakanaka pakati penyu. Certainly up to the equality will be in place. Muchishandisa equality again. iriyo iri You kushanda said the beginning ichidzoserwa pakare. Pawataura creation? zvekutanga uri kureva here kuti and in creation. pacreation here. What did it look like there? Pacreation Verse zvairatidzika 18 sei? or verse 11? Verse 18 here kana verse 11? 11. Okay, so there's Verse 11. equality at creation, Saka pane equality pacreation. and now there's the world is different, Izvezvi nyika inenge and that's how yasiyana. you reconcile verse 11 and 18. Ndokubatanidza kwauri kuita verse 11 neverse 18 here. So verse 11, verse 10, he said there is no man, no Jew, no Greek, because what's happened, it's we are coming back to the origin, what has been created at the beginning. Saka verse 11 think I agree ne13 with kuti you. hakusina mugreek mujudha Eric, nekuti and then taakudzokera Christian. kwazvakanga zviri pakuusikwa kwenyika. Ndotenderana newe nezvawataura. So for me, I still see a contradiction between verse 11 and 18. Ini ndichiri kuona kupikisana kwevhesi Verse 11 nevhesi 11, 18. Paul is in the teaching, in the doctrinal issue. Vhesi 11 Paul ari kudzidzisa issue And in yedoctrine. verse 18 he is in a practical situation. Verse 18 ari musituation iri And he practical. cannot adapt or put together his doctrinal and his practice. Haasi When you say- kugona kupractice doctrine, kuriisa into practice doctrine. And he's really limited because of the society where he lives. Anenge aine malimitations nekuda sounds like you're kwesociety defending him now. yaanorarama. Zvaakuita kunge waakumudefenda manje. Okay, at the beginning I didn't understand it, but after the discussion, this is why. Pekutanga think you're ndasina saying something kuzvinzwisisa similar asi to- tapedza kudiscasa To Esther, ndaakuzvinzwisisa. Alright, wataura zvakafanana nezvataura Christian. naEstella. Christian.
So what I wanted to say, for me, Paul is not contradict himself. zvandaida kutaura kuti paul kwandiri hake haasi kucontradicta, haasi When in kuzvicontradicta. verse 11 he says there is ni Greek ni Jew, Pavhesi 11 paanoti hakuna mugreek kana mujudha, he understood that Jesus is not making any differences. ainzwisisa kuti jesu haasi kuita And when we kusiyani- reach verse haasi kusiyanisa. 18, Patinosvika pavhesi 18, even though he understood that there is no differences, kunyange achizvinzwisisa kuti hapana siyano, he stay in the context, in the society where he lives. achirarama mucontext yesociety yaanenge achirarama ari, And he tried to put equality in the relationship, human relationship, akazama kuisa but equality in the term of human a relations. relationship. That one another should be treated in a good way. kuti tofana So, kutritana if we were to look at zvatinoda verse kutritwa zvinenzira 11, yakanaka. Kana tichitarisa isusu and we vhesi would say 11, that this is the standard toti or ndiyo the standard perspective that God has of what is truth. kana muono una mwari wekuti chokwadi ndechipi. In the kingdom of heaven, Muumambo hwekudenga this is what God expects, ndizvo zvinotarisirwa that people naMwari, should be treating one another in this way, kuti vanhu vanofanira kunge vachitritana nenzira iyi, that we should view each other this way. tofanira kuonana nenzira iyoyi. So, if that's the truth, Kana chiri icho then the chokwadi, question is, then mubvunzo when Paul ndewekuti moves on to Paul- more practical matters, if some people have used that term, Paul paanofambirira used that mberi term, nemapractical matters when nenzira Paul iyo moves vanhu on to vakashandisa, practical matters, as people have used that term, they call it practical. Paul paanoshandisa nenzira iri practical sekutaurwa kwazvinoitwa nevamwe vanhu, He seems to be saying, anoita sekunge ari even kuti though that, verse 11, is the truth, kunyange vhesi 11 iyi iriyo this is chokwadi, how God views human beings, kuti mwari ndokuona kwaanoita this vanhu. world doesn't operate that way. Nyika ino iyi haisi kuopareta And in saizvozvo. this world, Munyika ino that standard standard can't iyi be met. hatisi kugona kusvika pairi. That seems to be what a few people have begun to now see, Ndo zvaakuita sekunge vanhu vakawanda vaakutanga kuona, taking away a contradiction. kuti vabvise So we contradiction might use the iyi. word pragmatism. Satogona kushandisa vara rekuti He has a pragmatism, standard, kuti but pane then he says, standard let's be neiripo pragmatic. asi anoti ngativei pragmatic. So I want to turn to another verse, Sandoda kuti tiende kune rimwe which vhesi is John chapter 16. rinova iro John John 16. 16:33. It's the last verse of the chapter. John 16 ndima ye33 iyi ndima yekupedzisira yechapter. So I'll read and then it'll give you time to find it. Ndichaverenga ndokupai nguva yekuti muiwane. These things I have spoken unto you, that in Izvi zvino- me you might have peace. Izvi zvinhu ndakataura kwamuri ndichiti mandiri mungava I'm going to say that's nerugare. verse 11. Ndichati iyi ndiyo vhesi 11. The peace that we have Rugare is the rwatinarwo peace of equality ndirwo rugare that we have rweequality in Christ's kingdom, rwatinarwo in muumambo Christ's hwaKristu, view. mukuona kwaKristu. But Asi in the world, munyika you should have tribulation, munofanira kunge muine but be of kutambudzika, good cheer, asi ivai because vane I have mufaro overcome the world. nekuti ndakakurira nyika. So, has Jesus really overcome the world yet? Saka Jesu atokurira nyika here apa? Spiritually, we might argue yes. Spiritually togona kuti You might hongu argue that aikurira. Satan is already lost. Unogona kuita argue kuti Satani But when you look akatorasika. around you, you see Satan is in full command still.
asi paunotarisa zvakakutenderedza unotoona kuti haasatani ari kushanda in full So command even though still. Christ claims to have overcome the world, Christ really hasn't yet. Saka kunyange kristu achiti ndakakunda nyika, anenge asati Not in the anyatsokuikunda, practical affairs of life. kwete mumaafairs eupenyu ari I think practical. this point that Jesus is making in the second part of the verse, in the world you should have tribulation, Ndofunga kuti pfungwa iri kubudiswa najesu mupati yechipiri yevhesi yekuti munyika mufana kuva nekutambudzika. Paul recognizes Paul that anozviona even though from God's perspective, kuti kunyangwe in God's kingdom, pakuona kwaMwari muumambo things should hwaMwari operate a certain way zvinhu zvinofana kuopareta neimwe in the nzira. world, Munyika you'll have tribulation muchange muine or kutambura trouble. kana And matambudziko. therefore, he Naizvozvo gives some practical instruction anovapawo on mainstructions ari how to practical live and behave in the world. ekuti vanhu vorarama sei And I think nekubheheva the sei reason it looks munyika. like a contradiction Mhaka zvichiita sekunge is because what we zvinopikisana actually are seeing is a compromise. nekuti inyaya yekuti zvatiri kuona icompromise. And as we go to 1 Corinthians 11, Patinoenda kuna Vakorinto yekutanga and 11, Paul begins to discuss this issue of women's hair, Paul otanga kutaura nyaya iyi yevhudzi remadzimai. what's he basing all of his arguments on? Maarguments ake ese ari kumabhesa pachii? Submission on what he sees? Submission pane zvaanoona. What principle or what ideas is he basing that advice or that instruction on? Principle kana kuti zvaari kubhesa neadvice yaari kupa vanhu iyi. Ari Because I think kuzvibhesa Christians have nechi. misunderstood. Nekuti ndofunga kuti makristu havana kunyatsokunzwisisa. Christians think Makristu he's anofunga basing his understanding upon, we'll call it religious rules or religious ideas, kuti ari kubhesa kunzwisisa kwake nema-religious rules or how God views things. kana kuti Mwari anoona But that zvinhu can't sei. be, Asi hazvigoni because we know how God views things nekuti toziva kuti Mwari anoona zvinhu in sei that history. munhoroondo iyoyo. God views them as things being equal. Mwari anozviona sekunge zvinhu zviri What Paul is equal. actually doing, Paul zvaari kuita he's explaining and describing how the world thinks and operates. ari kutsanangura nekuonesa vanhu kuti nyika In inofunga that sei time uye period, inoparita sei. Munguva were iyoyo women allowed to speak? madzimai vaibvumidzwa kutaura here? Kwete, Women weren't allowed to speak. madzimai vaisabvumidzwa kutaura. And rather than cause a disturbance, Pachinambo chekuti akonzerese kudhisturbeka, we'll call it an unattractive religion, tichaidaidza chiti chitendero what chisiri he ends up attractive. doing Zvaanopedzisira is akuita compromising and kucompromise. say, we know the truth, Oti isusu chokwadi tochiziva hedu equality, but we ndecheequality, have to live in this world asi tofanira kurarama munyika of ino compromise. And if we yekucompromise. behaved in the way that equality demands, Tikabeheva nenzira iyo equality inodhimanda, our religion would be rejected. chitendero chedu And chinoramba. not only rejected, Kwete kungorambwa it would be chete, condemned by the authorities. chinototukwa So, nema-authorities. in closing, Saka mukuvharira, the question that confronts us mubvunzo watinowana in the tiinawo 21st century with all the light that we have, mu21st century nechiedza chose chatinacho, should we continue to follow the counsel of Paul toramba here tichiteerera and compromise counsel yaPaul yekuti according to the standards ticompromise of the world, maererano or nemastandards should we make enyika, a stand kana kuti tofana kumira and resist the ideology of this world
toresista and stand ideology for yenyika ino, equality. tomiririra equality. If that means Kana that zvichireva this movement, this religion that we hold to, kuti movement ino kana chitendero gets chatinobatirira into pachiri conflict with the government, chopinda pakupikisana nehurumende, gets into conflict with your friends, chopinda pakupikisana your neshamwari dzako, family, or your mhuri dzako church, kana kereke yako, each of us needs to come to a decision umwe neumwe wedu anofanira kusvika pasarudzo where we think we should be. kuti tinofunga kuti tofanira Should kunge we tiri continue pari. to follow this principle that Paul clearly gives us of compromising? Toramba here tichitevedza principle iyo yatinopiwa naPaul pachena yekucompromisa, Because he gave all that counsel at the beginning of the gospel. nekuti council yese iyi akatipa And kutanga if we're at the end of the kwevhangeri, gospel, taakumagumo should we be evhangeri, following the same counsel? isusu tinofanira kunge tichitevedza Or council imwe chete should iyoyo we here, be kana radical, kuti tofanira kunge tiri which radical, means to resist society, zvoreva kuresista which means to stand society, up and fight against it? zvoreva kusumuka uchirwisana Because I nesociety. think Paul's counsel is clear. Nekuti ndofunga kuti council yaPaul iri clear. Equality is the golden rule, Equality ndiye golden the rule, standard by which God operates God's kingdom. standard iyo Mwari anoopareta nayo umambo But he hwaMwari. said, Asi in yaanoti this world, munyika it's ino run by Satan, inoranwa you naSatani, need to behave differently unofanira kubehave zviri different at the beginning. And kwekutanga. too many Christians maybe Makristu even us, akawanda pamwe kusanganisira isusu, continue to think that way. vanhu vanoramba So we vachifunga compromise. nenzira iyoyo kuti tofanira We kucompromisa, should not stand to our principles kuti hatifani kumira nemaprinciples when edu the price is too high to pay. kana mubhadharo wacho wakakwiririsa Let's kuti tibhadhare. Ngatinamate. Dear Lord, Mwari wedu, as we understand the gospel message today, apo tichinzwisisa meseji yegospel zuva the ranhasi, midnight cry message, meseji yemidnight cry, we should know tofanira how kuziva to approach passages of inspiration kuti toaprocha sei ndima that dzeinspiration teach inequality, dzinotidzidzisa inequality, that teach that it is good dzinotidzidzisa kuti zvakanaka not to be equal, kusava that it vakaenzana, is acceptable kuti to zvinogamuchirika continue the patriarchal way of doing things. kuramba tichienderera mberi nenzira iri patriarchal yekuita zvinhu. If we understand the midnight cry message, Kana tichinzwisisa midnight we cry should know message, how to treat one another. tofanira kuziva kuti tinotritana sei. We should understand that we all have liberty Tofanira kunzwisisa kuti tese tine to liberty order our lives yekuita in the way that we think is best, order malives edu nenzira according to our yatinofunga kuti understanding of iri your will. best maererano nekunzwisisa kwedu kwekuda Therefore, kwenyu. that demands Naizvozvo that we zvinodhimanda would not judge one another kuti tisatongana on how we pakachezvedu, dress, tinopfeka sei, on what we eat, tinodyei, how we look, tinotaridzika sei, and especially on the length of a woman's hair. nyanye pakureba kwevhudzi remudzimai. I pray that you would help each of us Ndoona mata kuti mubetsere umwe neumwe wedu as we are counseled apo tichipiwa counsel to grow up in Christ. yekuti tikure muna Kristu. We have such a short time left Tasarwa nekanguva and so kadiki-diki much growth to experience. nekukura kwakawanda kwokuti tiexperience. Help each of us Betserai umwe to neumwe become wedu wiser unto salvation kuti tivewo and wiser to understand muruponeso this nekunzwisisa great teacher, mudzidzisi the mukuru Apostle Paul, Apostle Paul, our apostle. apostle Amen. wedu. Amen.